A very wonderful moment, Team Zimbabwe, and welcome to Africa and Beyond Television Network. We continue to take a look on what is happening in the nation of Zimbabwe. Linda Masarira is blasting his higher boss, President Emmerson Dambudzo Mnangagwa, but doing it indirectly. We all know kuti boss we gold mafia ndiani. We all know kuti anoapprove madhiri ese muZimbabwe, vana vake ane vana marana muno muZimbabwe ndiani. So what she's saying, she's saying platinum reserves, we are number 2 in the world. Nickel, we are number 1 in Africa. Lithium, we are number 1 in Africa and number 5 globally. Coal, we have 30 billion tons, which puts us into global top 10. Iron ore, we have 50 billion tons, with Manise and surrounding areas having over 20 billion tons proved. This puts potentially first internationally. Chrome, we are the second globally in overall volume, but we have 86% of the world's highest grade chrome in the Great Dike. Uranium, we have some of the highest in the world. Why is Zimbabwe poor? No Zimbabwean should ever live in poverty, considering the vast mineral resources we have. Greediness, selfishness, and corruption has made the political elite heartless to the extent that they do not care at all about the rest of Zimbabweans. Vakupota vachimbopepuka handikuzvona ukanyimwa mari ukambonyimwa mari ndopaunoona shanduko yakanaka muZimbabwe. So we have a mafia which is operating, making sure that they take all the resources and they pocket mari yese. Gold harisiri renyika, gold rare vanhu. That is the country we are living in. Hakuna mari izvezvizvi ndiratidzei chipatara chimwe chete chakavakwa nemari yegold. Ndiratidzei maclinic ari kumendenwa nemari yegold kuti tatengesa gold iri gold taritengesa iri. We are building clinics, we are building schools. The economy is surviving on taxes which we are paying. We are being taxed left, right and center. Vari kuti kudya mari yematax, voti kudya mari yemaminerals, voti kudya mari yeagriculture. What are we getting? Kuland ndo vari kubenefita, kwese ndo vari kudya. Vana vavo ndo vari kupinda mabasa endai kuzeki muno, vana mohadhi, vana vakazara ikoko. That is the kind of Zimbabwe we are living in. And vana Linda Masarira ndo vaiomberera tsvina. Right now they are seeing, because unenge wanyudzwa. Pane paunenge wakatarisira zvinhu zvobva zvabhaja, zvobva zvadhakwa, wobva watanga kuona. Saka kuita noise kwese uku kuedza kuti varecognize ugonzi chiuya kuno. This is the kind of Zimbabwe we are living in. We need a kind of country where we tell each other the truth despite political affiliations. Izvi zvavanoita izvi zvokuti hanzi ichi zvika izvi ndosaka tichiti ngatingosapota Chamisa ouya nemapolicies anoita kuti Zimbabwe itange kufamba, because Nelson Chamisa, what he is actually talking about is making sure that all these minerals, they benefit the people of Zimbabwe. Terera vana maZimbabwe veshanduko vachitaura, terera timu raChamisa rese richitaura. They always stick to the resources which we have, to the internal solutions of our problems. So we have internal problems which need internal solutions. Zvana masanctions zvamune muchimhanya zviya zvemuchinda kunana 25 October zviya zvakapera zviya. But simply because you want to drive a nice car, you bootleg. You see, that is the problem which we have. So you can actually see that muZimbabwe munomu vanhu vari kucontrola ma-resources, gold mafia, ndo vanhu vacho vari panyanga, ndo vanhu vacho vanogadzira mutemo, ndo vanhu vacho vari vakacapture state yes. And they are the rich people. Unozati ndaiona imwe argument uchinze mota dzakawanda muZimbabwe, tarisai mwana kuti motikari dzakazara muZimbabwe. Harare kadiki here akaomanaka. Harare haina kana chi motikari dzakangozara dzakangoti farara, because hamuna a public transport facility system. Endai kuJapan kana muchida unoona mota. Japan alone motikari dzisiri kufamba muJapan dzakaburitswa ma-ex-Japan. It can supply Zimbabwe yese. Tarisai mwana motikari dzese dzamuri kuti motikari dzakabva kuJapan. Saka vanhu vari kuJapan vari kufamba nei? In Japan dzakatengwa nemari, motikari dziri kutengwa nema300, ma400 chiusa, ma500, ma1000. 2000 unobata mota mbishi, kunoku motikari iyo inenge ichinzi 6000. Inenge ichisvika kuno, inenge ichinzi 12, inenge ichisvika kuno ne 12000.
12,000. How much are we losing as a people? And where are we getting all that money? These are people in the line or in the belt of corruption. And mahard workers chaiwo muzimbabwe vashoma ende vanoverengeka. Ukasimuka muzimbabwe unofanira kunge una tokutokonya kukuconnect kuenda neidea yako kubank kuti ndipeiwo loan azviite. Do you know that if Zimbabwe was functional, guys, I want to tell you, in South Africa, I have seen it happening. If you go to South Africa right now and you want to venture into the transport business, unotoenda unoregister unoregister company yako wojoina association woenda apply loan kubank wopiwa kombi inenge iri well insured, full cover or comprehensive, woipiwa kombi yako kwandama yopinda parodi yototanga kutotora mari ichibatwa and you have to bank that money bank uchibenga mari ichididactwa mbijana pamwedzi svika wapedza kubhadhara kombi yako uchingopedza yako. This is how a lot of people vamwe vanhu vekuti haumbotarisire kuti uyu munhu angaita mari, that is how they started their own businesses. Hauna loss yauri kuita because kombi iyoyoyo is still registered, bhuku racho rine rakabatwa nebank up until wapedza kubhadhara. It can happen. Just imagine kuti kana taenda kubank ndosvika ndonoita agreement yangu ndotengerwa makombi angu 5 nebank ndouya paroad apa ndichitakura vanhu vangu ichiita mari ndinobenga mari kubank, bank richididacta pamwedzi kusvika ndapedza kubhadhara. Ndikapedza kubhadhara 1 ndopiwa bhuku, ndikapedza kubhadhara imwe ndopiwa bhuku, ndikapedza kubhadhara imwe ndopiwa bhuku, tapedza nemakombi angu. Saka pandinozopedza kuzobhadhara dzese dziri 5 ndendatopinza dzimwe dzandakupinzawo nemari dzangu. It's simple just like that, but it can't in Zimbabwe because of how ruthless our people are. But in other countries it's happening. I have seen it. Go to some shops dzinototengesa makombi angava masprinter, Mercedes Benz aya masprinter or makwandama, unotoenda wotonopiwa motikari mahara. As long as you are registered in an association, une company yako, une bank account rako, unotora motikari mahara and you just deposit mari ichiganishwa every month. Vanenge vakatocalculate metse dzese kuti paday kombi dzinofamba sei, minimum mari yangaita ndeipi zvese, and they make sure kuti kombi iyoyoyo is in good condition and in good shape. But in Zimbabwe nothing is happening. Vanalinda kungomhanya. Zvikanzi these facts should be said by genuine people who need genuine change, not those who want to get bribed more like you. Blessing Kidivirimwe is saying what I've said. Zvikanzi most of Zimbabwean mineral resources are not available for exploitation. They are held up in claims owned by family trusts, gifted as colonial loot from the time of Rhodes. Zimbabwe diamond reserves are a threat of diamond global price. We must liberate our resources. Okay. So you see kuti they will still lie and lie. What happened kwaChiadzwa? Gold diamond rakabuda kwaChiadzwa rakaenda kupi? Gold riri kumainwa muZimbabwe riri kuenda kupi? Why is it that gold is not benefiting Zimbabwe? So guys, personally, aiwa taneta nawana vatiri kuti ngavaenda